Muri sei traders, munogona kunditi draft Muller rivachitupa ndiForget Dzoro. So tiri kungobhaisa tichibatsirana hama neshamwari vari kutatarikawo muindastry yeforex trading nevari kuda kutanga. So tine strategy yatiri kumbosheya nevamwe kuti tiri kuigona sei, tiri kuzvigona seiwo tichibatsirana nevamwe. So vanenge vachida kudzidza forex trading from scratch, uchiona this video for the first time, wakasununguka kuuya kuinbox tototanga kudzidzisana. Mabroker ndinoshandisa Deriv naWelltrade only. Ndinofarira kutreda masynthetics uye ndichifarira hangu maticks. So of course masetups tinongokupai both maticks kana maspikes zvese, but inini ndine nyanyangu kufarira maticks. So panapa sekuona kwamuri kuita tine trade ratiri kubva tatake profit pano paBK patapinda this CRT. Tine matrades mamwe atatake profit pano neachangobva take profit paFTP. Hatina hedu atakaholda achadzika kuzasi, but tikawana rimwe candle rinozvipresenta again kuCRT tichapinda zvekare, but for the meantime hatina riri kurana pathis pair. Tine of course ari kurana kune these pairs, but tichangoramba takaita sei, takakuupdatai pane zvimwe. So video rino ndariita ndichida kubatsirana nehama neshamwari kuti tinotaimira sei nguva dzekupinda macandles edu eCRT. Inini ndinonyanya kufarira ma4 hour. So kana uri mumwe anofarirawo ma4 hour, une 6 hours only per day dzekunotsvaga maentries, only 6 hours. Nguva idzi dzinoti 2 am, 6 am, 10 am. Toripita zvekare masikati toti 2 pm, 6 pm na10 pm. Ndipo pega paunopinda, kana uri muno muZimbabwe ndipo pega panopindwa maentries ipapo. Zveexit hazvina basa netime because zvichange zvichienderana neexit point yako yepa50% nepaCRT low or CRT high, ndo panodetermine exit. So why tichiti isusu une 6 hours? Izvi zvicharedusa stress yako yekuda kuramba wakangotarisana nefoni uchianalyze. So the first thing, iwe uchangomaka uchipinda pamaanalysis ako uchangomaka macandles ako auri kufungira kuti aya ari mumakey zones and anogona kutipa aCRT strategy yedu, candle redu riri rinogona kutipa CRT. So
after wa-identify such candles, let's say wa-identify na 12 o'clock, so uchikuziva kuti ndichadzoka inini pachati na 2 o'clock. Let's say wa-identify candle rako iwewe na 3 o'clock PM, utoziva kuti for entries ndichadzoka panapa na 6 o'clock. So just write down kuti tinopinda ma entries edu na 2 o'clock, 6 o'clock, 10 o'clock, either morning or afternoon only, ndo patinopinda ma entries aya. Ndipo panenge pachifoma the 4-hour candle ipapo. Muchaona kuti nguva idzi dzinosiyana nedzatiri kuona pabroker panapa, nekuti derive haazoshandise time yedu yatinoshanda nayo muno muZimbabwe. Kana ndisingakanganise, derive anenge ashandisa GMT, which is 2 hours behind time yedu yekuno kuZimbabwe. Like right now mukuona candle iri riri kunzi ravhura iro na 4 o'clock, which means richavhara iro nengwai 4, tikati 4 plus 4 riri kuvhara nengwai na 8 o'clock handitika, but 8 o'clock manje haasi kuita sei kuita tali na 10 o'clock wedu uyawe, but ukacheka izvezvi so 10 o'clock this evening uchaona kuti candle iri riri current rinenge ravhara pakutobuda rimwe new candle rani ripa H4 panapa. Same applies iri ravhura na 4 am, but ukaenda paZimbabwean time idzodzi uchaona dzanga dziri 6 am, which means iwewe ukauya panapa wanga waanalyza candle rako iri na toti wariona na 12 midnight sekutaurwa kwadziri kuitwa apa, waifanira kuti iwewe kana dziri 12 midnight Zimbabwean time wotoziva kuti after 2 hours ndaakuita sei, ndaakunocheka iri racho iri. Ukuona kuti pane 4 hours from 12 midnight kunoku pane 4 hours, 12 to 4 am, 4 to 8 pane 4 hours, 8 to 12 pane 4 hours, but nenyaya yekuti munomu tiri kuti 1600 hours. Regai muone kuti nguva idzi dzakasiyana papi, dzekuno kubroker nedzepaderive. Regai tiswiche kuenda pa1 minute time frame tione current time chaiyo chaiyo yatiinayo izvezvi. Right, mukuona kuti ezvinozvi time dzedu dziri kubuda dzakanzi 18:28, which means derive ari kutoti 27 past 6, sorry iranzvenga 20 iri kuti 29 past 6, but tikacheka kumusoro kufoni kwangu it's 29 past 8, which means derive ari kumashure nechi ne 2 hours. Then ukada kuchekawo zvichienderana netime frame yekunyika kwauri, ungonocheka even pawebsite yanhingirikini yaderive andiri kuona pakanzi GMT, saka iwe unochekawo region yako kuti iri kupi, iri paGMT plus 2 here minus 2 here, then you calculate time yako unicalculate time yako accordingly netime zone yenyu. So I hope ndabatsirawo someone ipapa. Ndichadzinyora zvekare padescription time dzekucheka maCRT entries. Thank you.